Hapana chinomboshamisira pakusapota ZANU-PF. Hapana chinomboshamisira pakupiwa motikari because haipedze nhamo futi. Ona, and the budget accident with the same car. Tobva takumhanyisa kuchipatara uparirinya kusvika kusina medication ndobochona wakapusa still. But isi tinotoziva kuti chinobhururuka chinomhara. Regerai vakomana nevoice raGeneral Chiwenga. Saka bato remusangano ndasiyana naro kuti ndiregedze kuramba ndichirisvibisa since ndiri kuona kuti inini zvandiri I'm all alone in this world, saka I have to face it alone. No one is going to save me but myself. Saka inini basa randokwanisa kuita for desperate measures like this, kuti izvizvi ndiri desperate ndinokwanisa kuita zvandaingoita zvekupinda machanel ndichifadza varume ndichiita zvakangodaro kuti because kana uchida fast money unoita zvekutofadza varume. Point 5 Creator Studios. Feel the story. They hold the story. Like souls, Mind 5 Creator Studios. Ure pambi yeZANU-PF yasvika pakutaura kuti aiwa inini zvemusangano uyu ndazvitadza handichada. Ndakasiya chipambi chandaimboita kare ndikati regai ndichifolowawo musangano. Pamwe kumusangano ndingawane angandibatsire kana kuti musangano ungandibatsire kuti ndikwanise kubhadhara rent, ndikwanise kuchengetawo mwana wangu, ndikwanise kubhadharawo school fees. Plus futi inini ndinotorwara, mapiritsi andinoda anodhura. But ndaenda kumusangano vari kundibata nekuseri kweruoko, hapana kana chimwe chete chandiri kubenefita. The same situation in Evangelica Sunday iyi. Though the same situation yakasangana na madzibaba Kobo. Kobo was working very hard for musangano and anga akatarisira kuti achaonekwawo pari kupiwa mapostori mota opiwawo. But hazvina kuita saizvozvo. Right now Kobo is speaking against mapostori, is speaking against musangano weZANU-PF simply because akapinda mumusangano, not kuti ari kuda musangano. They wanted to benefit. Ndo zvakaitwa naEvangelica Sunday. But ukapinda mumusangano uchida kuluma, ukashaya pekuluma, you'll be disappointed. And unoona kunge musangano usina basa. Wagara utorina zvawo basa musangano, but iwe unozoona ngosina basa nekuti unenge wakapinda wakatarisira zvinhu. Unotanga kunanzva kumashure kwevamwe varume, kumashure kwevamwe vakadzi, inonzi pachirungu bootlicking. Pakangotaurwa chinhu unosapota nyange uchiziva kuti zvinhu izvi zvakadhakwa, simply because unenge une nzara, unenge uchida kudyawo, unenge uchida kuti zvinhu zvako zviende kumberi. But at the end of the day, vanokufuratira, havakuone. Ende ndikunzwa kufara kuti at least maakuita muchizviona kuti ndo hunhu hwebato reZANU-PF, ndo hunhu hweZANU-PF ihwohwo. Varipo pakukushandisai kuenda kumarali, kunorova vanhu, kurwisa hama dzenyu. At the end of the day, mopiwa nzungu, mopiwa ma-KFC, mopiwa ma-t-shirt. Pane mashoko akataurwa neumwe mufanhu wangu zvikanzi hapana chinomboshamisira pakusapota musangano weZANU-PF. Hapana chinomboshamisira pakusapota ZANU-PF. Hapana chinomboshamisira pakupiwa motikari because haipedze nhamo futi. Ona, and the budget accident with the same car. Tobva takumhanyisa kuchipatara uparirinya kusvika kusina medication ndobochona wakapusa still. With the same car iyoyo yaunenge wakapiwa uchifara. Iri kukutorera democracy and everything. Ndobochona kuti you are so stupid. Ona. Hapana kana chinomboshamisira pakuti iwe uri weZANU-PF urotozvonenge une VVIP ticket rekuenda kudenga. Hapana chinomboshamisira pazvese zvamuri kuonererwa nazvo muchibva maitenge famba wakakupiwa scarf yemusangano wato chichichichi. Hapana chinomboshamisira pazvese izvozvo. Tichida ungotorawo scarf ndongoitora nemakepi nechii nema t-shirts emusangano because mahara at the end of the day.
so musabva maonenge kuda kutibata rafu murengi kana kuda kutibata rafu kuchi hazvishamisire zviya bro. Kana tichizvitaura zvinhu izvi, vanhu vanofunga kuti vanoshamisira, vanhu vanofunga kuti vari mucloud number ameno, havachabatike, havachadzoreke. But isi tinotoziva kuti chinobhururuka chinomhara. Regerai vakomana nevoice raGeneral Chiwenga. Siyanai nazvo zvamuri kuita izvi. Ndoda kuti muteerere this video. Monyatsoteerera monzwa achitaura musikana zvaakasangana nazvo kumusangano weZANU-PF. Kune vasingazive Evangelica Sande ndeuyo wandaisa paskrini uyo. Ndiye aizviita hure renyika, hure reZANU-PF, mbaasvika kuZANU-PF mbaasvipwa futi. Vanhu ngatidzidzei kushanda nemaoko edu. Ngatimbomirai kunamata kuomberera ZANU-PF naWicknell Chivayo. Wicknell Chivayo haasi Mwari, Mnangagwa haasi Mwari, zvaitaurwa naPassion Java zvokupenga. Hakuna munhu anokodzera kunamatwa pasi pano, nyangwe akaita mari yakaita sei. At the end of the day, tichaenda sei, tichafa tese, tichadzokera kuguruva. Saka musafunga kuti vanhu vanoshamisira. It's a matter of time. Kwaitomboene vamwe vaishamisira kupfuura zvavari kuita izvi, but nhasi varere kumakuva. Paitomboene vamwe vaisaenda kudzimisha dzavo, vaisataura nehama, vakafa mudzimba, vane mamiliyonzi. Atadza kuti angosumudza foni afonere kuchipatara, atadza kuti adrive mota yake inodhura kuti aende kuchipatara. So at the end of the day, musafurirwe neZANU-PF kuvenga muvakidzani wako, because one day achakubatsira, one day uchange uchimuda. Ndo mashoko andandauya nawo. Rega tinzwe Evangelica Sande kuti ari kuti chiya. Makadi yenyu hama wadiwa muri yeZimbabwe nevakadaro. Chekutanga ndoda kutanga nekukumbira ruregerero nekusvibisa kwandakaita musangano. Ndoda kukumbira ruregerero nezvandakaita, asi ndoda kuuyawo nchitaura public apology nekungoudza vanhu kuti aiwa ndaona kuti neunhu hwangu nezvese zvandakaita hazvisi kuregerereka ende hana kukwanisa kuwana kana second chance. Ndakazama kuti nditsvagewo maofisi makuru ndiwane rubatsiro sesingle mother. Hana kukwanisa kuriwana, handirambi even vasanondibatsira nekuti ndanga ndisina kukodzera kubatsirwa nenyaya yeunhu hwekudhara. Ndanga ndazama kutoti ndiuregedze, but poverty, nyaya yekuti unoshaya pekubata, unoshaya mari yerendi, mwana ada kudzokera kuchikoro, zvinhu zvakandiomera. Saka ini hangu ndakaona kuti aiwa rega ndidini ndichisiyane hangu nezvebato iri kuti ndiregedze kuramba ndichirisvibisa. Saka bato remusangano ndasiyana naro kuti ndiregedze kuramba ndichirisvibisa. Since ndiri kuona kuti inini zvandiri I'm all alone in this world. Saka I have to face it alone. No one is going to save me but myself. Saka inini basa randokwanisa kuita for desperate measures like this. Kuti izvi ndiri desperate. Ndinokwanisa kuita zvandaingoita zvekupinda machanel, ndichifadza varume, ndichiita zvakangodaro kuti because kana uchida fast money unoita zvekutofadza varume. Maitoziva kuti ndiri hure kudhara ende ndiri munhu uya angasinganyari kudza nyika kuti ndiri hure. Kutopererwa ndiko kwandakangoita. Ndakavharirwa mukana yemabasa ekudzokera kumabasa, ndakavharirwa mukana yekuti ndione vanhu vanokwanisa kundibatsira, ndakavharirwa mukana kwenguva yakareba. Hapana da undipa second chance, vanhu vasanongoti uyu anorwara akambenge ari hure ari chii, zvisinei. Saka ndadzokera kuhure full time. Sezvo ndadzokera kuhure full time handidi kusvibisa musangano, ndabva ndasiyana hangu nazvo. Pandasiyana nazvo ndataura nevanhu vandakajoinana navo vakati ivo havachadiwo zvawo zvekujoina musangano nekuti iwe wabuda ndiwo akatipinza, watipinza ndobva watisiya takadaro usina kana nechawakatiitira. Ndikati kwa imi mamapindira kubatsirwa here kana kuti munofanira kupinda kuti munoda musangano. Ndozvandisina kuwirirana navo ndikati ngatisangodei musangano nekuti tibatsirwe, but ngatidei musangano kuti tiri kusapota nyika yedu. Nyika yedu yakabatwa nebato iroro randinoremekedza ndichifarira chaizvo, asi handidi kuramba ndichirisvibisa madhaka nekuti basa randakuita izvozvizvi hariwirirani naizvozvo. Sezvo inini semunhu adzokera muchihure handikwanisi manje kuti ndirambe ndichitaura zvemusangano. Saka ndapota hangu musangano ndasiya, handidi kunyadzisa nyika, handidi kunyadzisa musangano, handidi kunyadzisa vanhu vakanditeerera. Saka zvemusangano ndasiya,
handiziviwo vandakapinza masero. Chandingangotokudza advice ndeyekuti rambai muri mumasero mamakangopinda imamo, musati nekuti ndasiya makuda kusiyawo. Rambai muri imomo muchisapota musangano, musapota munyika yenyu, nekuti nyika inovaka nevene vayo. Regerai kudaro nekuti ndabudamo. Rambai muchisapota musangano, rambai muchienda kumasero, rambai muchienda kumameeting. Ina hangu pari zvino handina, nyangwe ndikaenda notsvaka basa zvinonzi aiwa ndisandiuya, nyangwe ndikaenda kana kupi ndinozika nenyika yose. Saka hakuna munhu ari kukwanisa kundibatsira. Nyangwe ndikafonera ani achingohwa ndikangoti Evangelika Sandi anobva atokata foni. Riripi rubatsiro chairo chairo handisi kuriwana. Saka ndakatoona kuti inini rege, let me just use my body to get what I help I can, because mwana adaenda kuchikoro. At the end of the day you want to feed yourself, you want to pay rent. Saka handina zvandingakwanisa zvimwe, kana babasa ndisingamawani kana mikana ndisingaiwani. Rega ndishandise chinhu chandakapiwa naMwari ichocho, handina zvandingazviitawo. Handina zvandingazviitawo. Single mother inotodawo kutoshinga pakutsvaga mari apa zvese zvese. Nyaya izvozvo zvokuti anzi tsvaga zvekutengesa kudii, munoziva ndakatengesa paya, ndakufamba ndichitengesa, ndichikutengesera nyangwe maperfume kana chii. Munoti kana manitasa unohwawo mumwe munhu apa unenge wambosiya chiure, unohwa muchiti chiure charamba kachiure. Uzati muno muZimbabwe aiwa hapana uya munhu wekuti achanditrusta kana kuti ashande pasecond chance. Handirambi neunhu hwandakaita. Saka zvisinei musasarambe muchiti pamaposts angu musangano wadi. Handisisiri ikoko, ndasiya zvangu. Ndati izvozvo zvireruke zvibude pachena kuti aiwa ndazvimirira ndiri ndega, ndakusapota musangano waJesu. Chakanaka kuti Mwari anoda munhu wese, mahure, mbavha, varoyi. Mwari nekuti ndiye akandisika, angatadza kutondidada kuti ndiite sei. Kupererwa nenhamo kunototi uite zvese zvese. Handingafidhi mwana nekuti neropa raJesu, handingafidhi mwana nekuti nezita raJesu, handingafidhi mwana nebhaibheri, ndinofidha mwana nemari. Saka imbondiregai ndimbotsvaka mari. Ndichambotsvaka mari iyozvo ndakaomira pakaoma. Undotozvibatsira ndoga. Iwo mahipsi andakapiwa neichocho chinhu chandakapiwa pakati pemakumbo ndichachishandisa kusvika Jesu auya, ndo zviripo. Saka imi chiregai kuti pandoposta ndichiadvertisa basa rangu mutange kuti musangana hunei nezvandiri kuita. Siyanai nekusvibisa musangano. Ndakausvibisa inini zvikakwana, siyanai nazvo. Ndokumbirisa kuti musataure neizvozvo. Ini pachangu ndiri independent, ndakamira ndakadai. Ndine nhamo dziri kundinetsawo, ndine matambudziko plus inini ndodoriwo mugwere wenjere anoda futi kuti kuramba chitengawo mapiritsi pamwedzi. Mapiritsi andinomwa ini sekugwara anodhura. Ndinoti ekudonha carbamazepine, ndoti ebipolar risperidone, lithium, ndoti eBP amlodipine, yanosvika ku$68 anenge achida kutengwa mapiritsi. Saka ini ndiri kuhurira mapiritsi, ndiri kuhurira kuenda kumwana kuchikoro, ndiri kuhurira rendi, ndiri kuhurira chikafu. Ndatenda sezvo makaramba kundipa mabasa muchiti handikodzeri, asi ndakamboshanda 15 years ndisina problem. Hazvinei, zvakanaka. Muwe nezuva rakanaka, Mwari wakuitire zvakanaka. Haleluya.